Huyu David. Samanyanga. Wadiko Aiwa bula tumwira sei. andakula ndikuona kufara wangu. Ndiri kufarira Samanyanga. Tunakirwa nemusic izvi. Unonzi andiko wewe? Ndonzi Bradley. Ani? Bradley. Oh, Bradley uri kupi? Unoita nezvei? Ti introduce tizivewo. Tiripagweru takakula tiripagweru. Alright, uyo ndiani we? Dus baba. Eh? Dus. Wafana nemukadzi waSentral. Miswa. Handisi bed ya. Unazibona zemukadzi waSentral haunayo. Ndivamutarisira vanapa. Ndivapa kutenga vamutarisa. Ndio bane mande bunge vamutarisi. Usadaro kana uyo. Anakafana mtarisi, azokufana mtarisi. You teach. Aiwa bo, blessings boys. Yes, blessing. Thank you so much, man. Bless. Makapenga baba. Rambe mutipusha. Thanks boys. Aibo. Right. What to do as I say, baba? I started